Ndamirava mberi pedera mambo mutasa. Ndamirava mberi pedera mambo mutasa. Zvese zvatanda zvechokwadi. Zvinotaura zvechokwadi. Kei bajira swa nemota. Ha, pano chichera swa nemota. Mwari rembatsira wangu. Mwari rembatsira wangu. Semoro kusana. Ndonde. Ava kare. Sava ndesa ne. Halo. Katule chakamire. Yes. Ini saya akan wajib. Tadi kita nak kurir dekat atas beli mahu di show aku sepuanya. Acik tu yang gani. Henda, opa, sauriri. Atas pemuda wajib bos. Okay. Pansoro chakamire. Inini zvipenyotsa kupwanya yaiga yatoona mbiri makore saka yakazodzokeswa ichisa kupwanya namambo mutasa vachiti mbere chisiya zvingaisa kupwanya saka mai avo havana kuzvipurutana anoteerera ba vakabva vasenza nechisi vaibhadhirwa matusi emwana wangu kutaura nyangani aibva asungwa ndivi nyaitoziya kuna mai avo ok ambo iyi soro ichangamiri inini ndenyaya yavarutaura kuti vakatora matemo ari kwadi ichokwadi kuti vakatora chii matemo inini nyaya yekuti ndiri kupindura zvataurawo vati vakatema kwasa kupwanya nechisi but inini ndiri kwamberi mugano wekwasa kupwanya kuchinjwa kwawakaitwa kuti kwamberi kwakwasa kupwanya handidini handizvizivi nati chisi chekwasa kupwanya nevaeri chakasiyana kwamberi kunoita chitatu saka inini ndakandotema pamunda pangu Friday ndo mwana wabva auya ibva watora matemo imimi hamutauri kuti asi handizivi kana muita hamuzivi kuti ishe wenyu ndiani saka mati imimi nyaya yataurwa yekuti ukukwaisa upwanyo wazotora kudinini handizvizivi imimi ishe wenyu ndiani aiwa ishe wenyu ndiani hatina kuitudura hatina kupiwa maintrodaction makaeri mutatase makaya kwamutasa riini vamugara makaya riini handani saka muzivi shei wesabhuku inyu ndiani samberi iwe uri andaishesa kupwanya asi kuti wesabhuku wako ndi mberi mberi ari kwakamukoi samuruti ha izwai mbuya musarambe muri kupinzwa mupolitics dzamusina zira nadzo mazinzwa musapinzwe mupolitics dzamusina zira nechii nadzo imimi kana mabhiwa vekugara nasabhuku ende mugare pamadiri muita mitemo ichii yenzvimbo iyoyo zvekuti sabhuku iyo neuyo wari kurwa kana kuti ishe neuyo warwa hazvinei nemba iwe wogara paumba pako nemurume wako moya muri pamba penyu papamba zvatopera
ukada kupinda mupolitics dzisina zera newe ndozvinokutsisa kwausika nhasi zvoti unoya kuno kuchindira tazi ndagara kwemakore usikazoti ishe wako ndiani uruti kushora dare saka mambo wako ndiani kana usikazivi ishe wako wozoziva mambo uri kure uko asi ishe wako unogara naye padhoo utazomuziva ndakaizwa yotuzwa ndiani ndakamboya kwamvere kwendochizwa ndinda mambo ini saka wakazondiziva sei aiyo musapinde mupolitics dzisiri dzani dzenyu nzvimbo yamuri kugara mbuya inzvimbo yasakupwanya takatouya uko tikagadzira nyaya iyi mvere ari kuzvitoo ndishe mvere asi ishe bandisabhuku ishe wake mvere ndimukoi mazvizwa here mukaenda kopinda hondo dzana chihwaidzwa unoda umambo kweti kuzviziva mvere muponda tozviziva waruda umambo saka budai mukati mehondo dzipi idzodzo munotira mahara sekutotsva kwamuda kuita izvozvi kozi hamutobvi pano mutotsva kozi makashanda chisi hakuna munhu asikazivi chisi chekwamutasa kuti said the wednesday we friday chekwamberi kwasa kupwanya kwauri kugara unoita chisi chekwasa kupwanya hauiti chisi unoita chisi chekwamvere seiko iwe urikugara kwasa kupwanya unoita chisi sei chekwamvere iwe urikugara kwasa kupwanya kudorasikaiini majengu saka ndati inii ndiri mwana zvingoda kugadziriswa nei nevakuru kuti tinyatse kuzivambuya vakuru vamuti zoda vakuru ndivanani aiwakasatitaurirawapa kuti apa gumai apa itai kudai tinoati anogadza masabhuku nemadzishendini mamutasa saka vakuru vanoda kudarika ini ndiwana titaurirei vakuru vamativo ndiwada kugadzirisa ndiwanani because ini hakuna sabhuku anoapoindwa mamutasa kana ishe anoapoindwa mamutasa pasina zigiri changu saka warutaura kuti mukuru wazviruda vakuru ndiani mukuru wacho iyo kune umwe mambo here because hakuna mukuru futi because katarisa manikarendi ese ndiri chairman ndiri shefu wemadzimambo ese emanikarendi the provincial chairman ndiri senato yemanikarendi akamirira madzimambo saka mukuru wawarutaura ndiani mukuru vamutaura kuti mukuru akadarika inini mambo mutasa mamutasa ndiani wauri kuti ndiye ane nyaya idzi watinofanira kutaura naye panyaya idzi ndiani basa ramvere kundiviga badzi kana ndafa mubika guru nothing else ndo basa rake chete mvere rekundiviga inini kana ndafa mubika guru musanyeperane muri mudzinharaunda menyu mazwa here buya musanyeperane muri mudzinharaunda menyu zvamunonyeperana muri kuteera kura dzenyu kana kuwashira nyepa buya unoziva kutaura chokwadi gandiko ninyaya igadzisichatinoda ilendi yedu tinochengeta lendi yedu kana muri kugara mulendi yedu ka munoteerera zvine zvii mulendi yani simbo kana zviri kunetsa izvi kwasakupwanyaka munotamba moenda kwamunofanira kuenda kodi kana muri mulende kwasakupwanya munoteerera zvinotaurwa kwasakuganyaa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 a
wenyu muri kutaura vanokurasisa dera mutero wenyu ikoko muchiomberana muri ikoko kubazova zvapera zviri kubanhasi mbuya mutero wenyu hauendi kwa mberi mutero wenyu unoenda kwasakupwai sabhuku wenyu ndeupi
I'm not going to be able to do it. I'm going to put it in the same way. Kana mvere yao yako kututurura ipadari na sa kukwanya tuzone kuwa tuzone ya ibuwa because andipengi bambuye ni ndaka sumga panaba ndika enda na ishe sa kukwanya ndika enda na ishe mkoi ndika dai za sabu ku mvere ndika dai za ni weso ndika napano sipajipa taka enda panyatsuru tika chika ontika gara tika taoriana paspe monde tikataura rwa kuti ishewe kuno ndi mkoi uku ndisa kupwanya mugano wenyu uri apo handizo but hamdi me kutanga ba pano mwakaenda futi kuti saupwanya isabhuku apa munhu pekugara umwe akaenda kuisa offense pakati pemunhu pemunda wemunhu api hana sakupwanya ikauya futi kuno munhu iye akabvisa waya yake handizo Saizutu utaiwa, musalame mungu nyengezu waba. Chikurupu, Murama mungu nyengezu, wani wanu waruku nyengezu hai. Awana kwa waruku chita eba wanu. Mvere, ndisa buku, mvere, haasi ishe, mvere, haasi mambo. Mvere, dichuru. Mvere, dichuru. Chete. Chete. I have a friend. Zvakafanana nekuchechi musi wesondo izuva rani ramufundisi chiite zarizi angamaiuyo wakaenda kuisa peace order yakaenda kwamedisi musi wemande yekuti ndatorerwa mabhadza saka ndinoti taurai nanyangani wasandivhiringidze magarira ndiro kwechazii takati imimi matorwa pamabhadza zvaita sei Magabir Wayne, because I the Pagasumba, yes, it's traditional. You know, it's a mambum test. You know, you know, mambas. What doesn't give us up who does it? Basaba. You cannot know. Masabu, we are at a piece of Daga. Azo Gunus ends up. Because I know how to sweet an immunity. Tisabu Panga, I keep. The group, I guess, a piece of dog.
akatorewa SR5 immediately. Tizokaiwa mambo mtasa. Iwa nambuya. Mauti utuma piso wa dawari. Kuti zizu, sapu kapanu zika mamba pangu bozi. Kepangu. Saka batu. Ende baanga lutema panye pa baka batiru waka. Afazi pa stendi pake, batiru pa stendi pake. Sisa kubanya munu, mbate iu, bache udari. Mazo zai. Bati sisa jai kutimbani. Aywa, ininda au chikupa ya authority. Kutendaye mo batu wanu wa warifai. Hey. Watu ongei kwa sakupaji. Mm-hmm. Kana wazi nao gutika na uozu wea kwa. Hey. Bata ini mbatu bro. Kutimutire ni ya hecho ili bai. Lupa ground ipa hapo. Yasa upera. Inichazo uya. Toba silana. Nenye zemi gano. Neku onde sana kutu uyu mvera. Antangira papi ashipere la papi. Antangira papi ashipere la papi. Because I think ndopa nichi. Ndopa nichi. Wangoyi muru namba muri muti na ya omoti. Yekuti zwa muri kutauriwa. Muda namba muri kuziramba. Because munepa kakona kaburu namba kabatira. But urubatira kamuzi. Asi muti waenda. Iyo sala wakabata paka muzi. Asi muti wacho muridwe muzi. Watoro wandisawe waenda. Iyo namba uti dakabatira pa muzi. Bira ni wamu. Pangu pacho vumai kuta vumai kutaurirwa. Mwa maita zwa mune maita zi. Amupi nduma problem. Kakwambe ninguwa. Anu zere mbuya. Saka kwa saku kwa aja.